vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages muchirongwa chatinobvunza kuti zvipoko zviriko here. This was after ndatumidzirwa imwe message ichibva kuna mukoma vedu vakati ivo vakamborora chipoko vakatogara nechipoko. Saka ndakatumidzirawo vamwe vanhu kudzamara ndichizopiwa manhamba amukoma Bernard avo vakazonditumidzirawo nyaya yavo vanoti ivo vakasanganawo nechipoko apo pavainge vachiri ne15 years. Hanzi makadi zvenyu mukoma, I don't know your program but mirai ndingokuudzai nyaya yangu. Ndaudzwa kuti muchazotaura neni. Izvi zvakaitika mainge muri mugore ra2006. Hakuna anoda kubhilivha nyaya yangu but izvi zvakatoitika. Mukoma Nashi ininiwo ndakakurirawo kuChipinge but ndakazoendeswa kumusha mushure mekunge baba naamai vangu vafa. Baba vangu vainge vari makanika, so vakati nerimwe zuva vaenda kunotora motikari yeclient, vakabva vaenda naamai but vainge vasingawanzo kufamba naamai, ndokubva vazoita accident. Vabereki vangu vakabva vashayika. Mukoma ndakabva ndachizotorwa ndokubva ndazoendeswa kumusha. Ndainge ndogara nabamukuru mukoma wababa nemudzimai wavo, vainge vachindishungurudza ende vaitondiudza kuti ndainge ndiri mushandi uye zvekare zvechikoro ndaifanira kuti ndinge ndichitokanganwa. Mukoma nekuda kwekuona kuti situation ndozvayainge iri, ndakabva ndatongozviudza kuti pano ndatongovawo mufudzi wemombe, ndainge ndava kutongofarira basa rangu. Ndinorangarira musi wacho iwoyo pandakamuka ndichienda hangu kumafuro nemombe dzangu. Kwainge kuine kamhepo kainge kachitonhorera, mainge muri muna August. Zvino ndaiwanzo kuti kana ndava kubuda paya ndaizongobawo chikafu because ndainge ndisingadyi panodya vamwe. Ndaiwanzo kurarama nemichero yemusango, asi musi wacho iwoyo mai guru vainge vari mukitchen, saka ndakashaya mukana wekuti ndige ndichiba chikafu. Dzimwe nguva ndaitoba hupfu nechimukuyu ndozonobika sadza kana ndava kumombe. Zvinhu zvainge zvakaoma. Ndakakura ndichirarama upenyu hwainge huchirwadza. Ndakazoti ndasvika kumafuro mukoma ndokubva ndati zviri nani kuti ndige ndichimbopinda musango nditsvakewo michero yesango because ndainge ndonzwa nenzara. Apa rainge ringoriwo basa semazuva ose. I never thought kuti something was happen. Mukoma Nashi ndakati ndichifamba musango ndopandakaramba ndichingonzwa kuti mainge muine munhu ainge achitaura, asi munhu uyu ndainge ndisingamuoni. Ndakatarira ndainge ndisingamuoni. Ndakangosiyana nazvo. Apa ndainge ndichitorova kamuridzo kangu ndopandakabva ndazoona umwe muti wemumango. Ndikati mango, kumuti uyu, because sango iroro ndainge ndakatorijairira but ndainge ndisina kumbogara ndakaona muti wemumango mukasango ikako. Mukoma Nashi ndakasvika paya ndikabva ndatoona kutoti wainge wakazara nemango dzainge dzakatotsvukirira. Ndokubva ndatanga kutanha mango dziya dzimwe ndichidya mango dziya. Ndopandakabva ndati regai ndite zvekukwira mumuti. Ndakati ndichingonokwira mumuti muya pakabva pazovhuvhuta imwe mhepo yandisina kana kunzwisisa. Munhu uyo ainge achitaura ndakanzwa kuti ainge oita sekunge naiyewo ainge ari mumuti imomo. Ndakavhunduka but ndainge ndava kuita sekunge shiri yainge yabatwa nerurimbo. Ndainge ndisingachakwanisi kana kuburuka kana kuita sei. Ndakadanidzira ndikati pane munhu here apo. Apa ndainge ndava kutya. Ndo pandakaona ruoko rwemunhu, asi munhu wacho handina kukwanisa kumuona. Ndikabva ndazodonhera pasi. Ndakati ndadonhera pasi ipapo I think ndakabva ndazofenda. Ndakazoti ndichinovhunduka mukoma ndikabva ndaona kuti kunze kwainge kwatosviba. Ndakazvibvunza kuti ko kunze kwasviba nguvai, nekuti zvinhu izvi zvainge zvaitika kuma10 ikoko, zvichireva izvo kuti muswere wese wezuva ndakangoswera ndakangorara ipapo pandainge ndadonhera. Apa mombe mukoma ndodzandakatanga kufunga nezvadzo. Izvo mombe idzi Mukoma Nashi dzainge dzasotorwa nabanguru amenowo kuti ivo wai vasina kuzonditsvaka, zvimwe kuda vakanditsvaka, asi ndakazongoti ndasvika kumba ndopa ndakazongotanga kungorohwa. Ndakazosvika kumba mangwana acho ndichingotenderera ndirimo mukasango imomo ndisingachazivi kuti nzira yekumba
ndeipi? Ndaiti kana ndikafamba ndaingodzokera zvekare pamumango uya, ndaiti kana ndikaenda neimwe direction ndofamba zvema-hours, asi ndaizoona futi ndadzokera pamumango uya, uye zvekare ndichitonzwa kutoti mumuti umu mune munhu arimo. Izvi zvakaitika usiku hwose kusvika ndava kunzwa kuti makumbo angu ainge ava kurwadza. Zvino nguva I think dzakazoti dzava kuma12 am apa ndainge ndabatwa zvino nechando, kana kufamba ndainge ndava kusakwanisa kana kufamba, uye nzara yainge yandirova ipapo. Nzvimbo yandainge ndiri yainge isina kujairirika, kana hana yangu marovero ayainge ichiita yainge ichirova zvisingaite. Ndaiti kana ndikazama kuda kumhanya ndaita sekunge munhu ari kumhanya neslow motion. Ndo pandakazoona ruoko rwuya. Ruoko urwu rwaitoburuka mumuti, asi mutumbi wake ndainge ndisingakwanisi kuuona, but ndaingoona ruoko chete, uye zvekare ndichinzwa kutaura. But munhu uyu kamutauriro kacho kaainge achiita, aitaura nemanzwi akawanda zvekuti ndainge ndisingakwanisi kunyatsokunzwa kuti ari kuda kuti kudii. So akabva achizotanga kufamba achiuya neapo pandainge ndiri. Ndo pandakanzwa achiti ndiri kunzvimbo isina rugare, ndiri kunzvimbo isina rugare, uye aitaura chimwe chishona chandainge ndisingakwanisi kana kunzwisisa. Nanhasi uno ndichiri kurangarira zvose zvaakandiudza. Ameno zvimwe kuda uko kune vanhu vanokwanisa kunzwisisa shona yacho iyoyo. Akati ndakanga ndichingofunga kuti igano remukoma wangu, ndakanga ndichingofunga kuti igano remukoma wangu, asi ndinoziva zvino kuti zvinogona kuva kuti igano remukoma wangu. Nzvimbo yandiri haina rugare. Ndo mashoko aakandiudza murume iyeye. Nanhasi mashoko iwawo handimakanganwe. Akati achitaura neni, ndo pandakaona moto wava kutanga kupfuta, ndikabva ndachizokwanisa kuona mutumbi wake. Then moto uya wakabva waita sekunge mafirework. Moto uyu wakabvira uchibva watanga kuputika zvekuti sango rose rakasvika pakujeka. Ndokubva ndabatwa nechadzimira ndichizonopepuka. Ndakabatwa nechimwe chando mumakumbo umu zvekuti chainge chotondirwadza kusvika mumabhonzo, asi ndakabva ndaona kuti zuva rainge rava kutobuda. Ndo pandakazosimuka paya ndikabva ndazombodziya zuva ndichitira kuti chando chose chiya chainge chakandibata chinge chichibuda mumuviri wangu. Ndapedza kudaro ndo pandakazofamba ndichienda kumba. Ndakasvika ndikarohwa, kunyangwe ndainge ndavaudza zvose zvainge zvakaitika, asi ivo bamukuru namaiguru vakatobatsirana kundirova. Ndiwo mashiripiti andakasangana nawo. I don't know kuti how many times have I told so many people my story, asi vanhu vazhinji vanoti nyaya iyi ndeye kunyepa, asi ndakasangana nacho chipoko. Chinondinetsa mashoko awa andakaudzwa nacho chipoko ichocho. Handizivi kuti anoreveiko, kunyange zvakaitika a very long time ago, but zvinondidya mumwoyo mangu kuti ndakarara usiku hwose ndichishungurudzwa nechipoko. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa mushure mekunge ndapiwa ma4 numbers avo mukoma Bernard vakandiudzawo nyaya yavo. Vakabva vatoti ndichatombotevererawo channel yenyu, ndanga ndisingatozvizive izvi zvema-confessions. Hey, pakaipa. Wakambosangana nechipoko here, kana kuti wakamboudzwawo nyaya noumwe munhu anoti akasangana nechipoko? Feel free to come to my inbox and tell me muchirongwa zvipoko zviriko here. Vari kudiaspora uyaika nenyaya dzenyu. Please do come with your confessions. Tirambe tichingoenderera mberi nezvirongwa zvedu.